Comrade Jim, what was the nature in him? Pano Tinema Guarana is boss in one arpana. Nyaira Pegu Waza. If Van Vano for some sang and over Biscoma Minor. But who's what take a group put together? Van of a Jim Guaran's call and one of Mnangagwa, Oxen, the other Kusik. Those who are as soon as you are. But we are quite over that. Sabati nyika yese chati kupira kana vano munhuwani. Sei pa kunzi pese pa mine pa putika chinhu vano vanenge. Vano vanenge. Vamugabe vano vamugaba tambobvata mbanzu kwezu vachipinda muti uma game rwakada izvo. Zvino rwadza comrades zvikuitika pese. Because uno zvati muno senda sei pa ground muchikambena when things are like this. Ona zvino rwadza zvino rwadza. Manenge afisenzisa mari dzake mari zvose dzakawanda kuti aunganze that oh yo this as was going to take us out to mari. Oba yobva yasvika bva yatoro. Nemunhu asina na labor yakaisa. Ah guys ka. Gatifunge. We are not saying we are against the president, but we should take action. Panyaka da eso. And go so. Because you know she is apart. Kuse pese pangozi pabuda chini paone kwa mwanwa niki. Pese pese. Ah, ngatitaure izvi zvinosoro ma comrades. Ah, zvatodhakwa zvinhu zvadhakwa ma vanhu vatotorerwa vose. Vatotorerwa izvozvi vakanda mategasi dari kutorwa. Yo. Ayeye. Oh, mama wati kandiwa. Zingavan. Ah, Pakai, Makovan, Vadotore, Bavatog, because it was in my chain, my truck. And I want to sing. Sakadam is going to talk to my children, because you do get a Uram truck and a gas city or Uram truck. Sakapaka to Hippas, Gureza. Kuno Watrika to Hipp. Until Maxel Koyam Nomanga Bandos of Tony out of Van Vazim, Sakurkun's Murta, Pacher, Panzimbayan. Go. Kwatoiswa mawiker, kwatoiswa machaina, kwatoiswa machaina zasikwe varikeno kwe kwatoiswa machaina, saka pakaipa. Nga vana veZimbabwe, chotongwa neujanyiriri chaiko. Handifungi kuti muSouth Africa zvaitika zviri kuita kuno. Atoripo mwana Mnangagwa handi wazomutsa hondo chaiyo chaiyo. Vanhu varobwa kukuvara. Ndiri kureva kuti ko muri kuti maforeigners mavanhu vekure ndovavane makomba. Makomba vanhu vazhinji vendivane makomba ndiye uno muMuseven. Vanhu vava vachingoya kuzobereka. Vemomo muarea vemberengwa ndova vachingori namakomba. But handi adotogwa nemachaina plus vari kutora zvechidzvinyiriri izvi. Kutora kwechidzvinyiriri kwavari kuita. Saka maforeigners acho haasi atora atogwa nevakuru because mwana Mnangagwa ndiye wavauya makuseni. Ndatanga kuchibva ipano kwatanga dzingwa vanhu makomba tikaenda paSandawana. PaSandawana ndopari kudzingwa munhu izvezvi ndopari kuwa munhu paSandawana. Apa zvinhu zvacho zvakadoma. Uri wagara uchingo wako vakuru vanoda kudla voga nokuti mahwe evanhu atuga akawandisa ende ndevanobhadhagwa nemachaina. Vodla mari dzacho vanokutaura kudai kwatosungwa kune 2000 dzaenda kwamataka. Zuroriya vakavasungwa futi 1.9 vakanobvisa mafaindi. Vamwe vakazadziwa muholu. Mazi tipa mwa wachituma wari kutenda kunosenga chofu chevanhu. Kuri kumanyiwa kuri kutorohwa vanhu. Hakuna kana machaina vanhu vari kurohwa paSandawana zvekurevesa. Handi vanhu vadzingwa mugomo izvozvi paSandawana ndopabviswa manje vanhu. Ah, pakaipa. Toipa chaiko chaiko. Yo, taura kudai zvakatovanda mava mutsvanga.